Chiitiko chakaitika nezuro chekudzima kwemagetsi apo gurukota rinoona nezvekufambiswa kwemari munyika raitura hurongwa huri maringe nekufambiswa nezveurongwa hwemari webhajeti yegore rinouya. Apo magetsi akadzima zvikava zvikakonzera kuti mudare iri muve nenyonga-nyonga. Pakati pevanhu vaivepo paisanganisira mutungamiriri wenyika vaEmerson Mnangagwa pamwe chete navice president wavo vaConstantino Chiwenga. Asi chiitiko ichochi chakakonzera kuti vamiririri mudare reparamende vari kuopposition vatange kuonesa, vatange kutaura kuna vaMnangagwa maererano nemamiriro akaita zvinhu munyika. Vakati zvanga zvakanaka kuti zvaitika vaMnangagwa vachizviona kuti ndo zviri kusanganikwa neruzhinji rwenyika yeZimbabwe kana tichitaura kunetsa kuri kuita magetsi munyika. Ndonyaya iri panapa mhuri yeZimbabwe kuti chiitiko chanezuro chakasiya vaMnangagwa vasina mufaro, vasina kufara nezvakaitika. Zvinonzi zvakonzera kuti pave nekukandirana mashoko, pave nekutsvagwa muroyi angave akakonzera kuti zvinhu zvakadaro zvinge zvichiitika. Pari zvino pari kutaurwa kunzi nhasi chaiye chaiye kune misangano yakakokerwa nehofisi yavaMnangagwa yekusangana nemaatop army generals chiri chinangwa chekuda kunzwisisa kuti zvinyi zvingave zvakaitika. Asi vari kuongorora vari kutaura nyaya yekuti nyaya ingoripo inyaya yekuti vaMnangagwa vane vanhu vavava kufungira kuti vakaita izvi vaine chinangwa chekuda kuvanyadzisa pamberi peruzhinji rwenyika yeZimbabwe. Asiwo vamwe vanhu ndivo vari kutaura kuti aiwa vaMnangagwa havafanirwe kunge vachiomerwa kana kuti vachishushikana nechiitiko chakaitika nezuro nekuda kwekuti ndo zvagara zvitoripo munyika muri kugarwa ma 19 hours pasina magetsi. Naizvozvo havafanirwa kunge vachinetseka kana kuti kutsvaka vanhu vekushusha. Asi vamwewo vari kutyirawo kuti nhasi maengineers ekambani yezesa anogona kusangana netsekwende yekudzingwa basa nekuda kwechiitiko chanezuro. Ichochocho chiitiko chinova chataurwa nemutauriri wekambani yeZimbabwe Electricity Supply Authority George Manyaya, uyo ataura nevatapi venhavo kuti kudzima kwakaita magetsi kwakanga kusina kurongwa, asi kuti inyaya yemheni yakarova pedo nemuzinda weparamende zvakakonzera kuti magetsi adzime. Akati izvi zvagara zvinoitika kana pachinge pachinaya mvura. Vakati muzinda wedare reparamende hauwanzosangana nedambudziko reload shedding nenyaya yekuti vane magetsi avo ari padivi asingadzimwe dzimwe. Ndokutaura kwaita George Manyaya anova mutauriri wekambani yeZimbabwe Electricity Supply Authority ZESA. Asi mashoko aripo ndeyekuti vaMnangagwa mashoko ose zvose zviri kutaurwa havasi kuzvitambira. Vari kuda kuziva kuti sei zvakaitika panguva apo paipresentwa urongwa hwakakosha hwenyika. Ndonyaya iripo mhuri yeZimbabwe iri kutenderera padande mutande ipapapa kuti kuchava nekukandiranwa kwematombo muzuva ranhasi sezvo vaMnangagwa vari kuda kunyatsonzwisisa zvakaitika nezuro.